Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha my latest Musha niggas kipisa. If you are new here, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Kuna news dziri kutenderera machannels mazhinji dzekuti Uncle Saint wada kukwita. So there's going to be no more Saint TV. Zvaitiratidza zvese zvaitidakadza zvese maupdates ese kunenge kusisina vataurawo mareasons avo akasiyana siyana kuburikidza kwepressure nezvimwe zvakawanda wanda nekuwandirwawo nekwezvekuita. Saka apa pavasati vavhara ndinoziva kuti vanonyanya kukoshesa mafanzi kuti vanotiwo kudii kuitira kuti mangwana ungazodawo rubatsiro pamwe kumafanzi plus ukasimudzirwa nemafanzi ndo chokwadi. Saka toda kuti isusu seBombshell Television pavachafura nepano tichavatega zvedu obva vaona macomments obva vaona kuti kana mafanzi vachiri kuda Saint TV mungogara matiudza. So the voice is now yours in the comment section kuti mukuzvida here kana kuti zvovharwa zvazvo vosiyana nazvo voita zvimwe zviri better. Amen. Yeah, obvious munhu anenge aida kusiya angangosiya achienda kuwest angochiendawo kubeta. Saka the voice is now yours in the comment section. Don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Ndo zvandanga ndinazvo chete ndo zvandaida kuzivisa mafanzi eBombshell Television. Ndoziva kuti vamwe vamafanzi futi echi Saint TV. So thanks for watching.